Hello guys, welcome to KUPAIDEA YouTube channel. Chukunzira nyaya Madam Boss panapa. So tuona Madam Boss wa posta picture rao wa shitaurezu wa chidi. Happy Sabbath day. May you be filled with peace and fulfillment in this glorious day of the Lord. This is Madam Boss wa shitaura. Ndoku wana zvikare mwe mna shitaura chidi. Dai mwana iye akangofa kozo akutoshainira nesu tisina vana. This is someone achitaura izvi guys. Ndokuona unachipindura pamusoro penyaya vachitaura vachiti yezvo naiwe zvaunenge uri dzimuroi moyo wangu Mwari zvakaoma veduwe. Mwari havapi munhu ane moyo unenge wako mwana uchava usina mwana iwe uchavigwa wakaberekeswa gonzo. Yo zvambodiko nai vana vevhu kuita ruvengo rwakadai. Usadaro wena mashoko aya azonyanya kudzama hama. Mwari asiwe kumba kwako iwe imbwa iwe. Unotaura zvakashata pamusoro pemwe kudaro chii chakadaro. Iwo uye zvaune moyo wakasindimara naiwe. Yezvo naimi. Usadaro asi mashoko ekutaura paruzhinji awataurayo. Hatred truly exists. How can you wish death upon someone an innocent child? And I'm sure Madam Boss wacho havana chavakakuita. Havatokuzivi futi. Moyo wako haukodziri kuita mwana. Une utsinyi unoshuvira zvakaipa pane mumwe munhu. Nai Mwari zvambodiko, uri ivhu iwe. Usashuvira zvakaipa kudaro. Chero uchimuda mwana wacho, Mwari vanga kupa here uchitaura mashoko akaipa kudai. Are you really a human being naiwe? Nai Mwari shii chakadaro, ndatya nemashoko ayo. Ndatya nemashoko ayo. Mwari ngakunyime mwana wacho, uzovigwa negonzo iwe. Semunhu ari pakutsvaga, dai pamuromo paita pashoma. Zita rako nesinemi yako. Zvega zvinotiudza kuti uri ngirozi ya Satani. But our God is bigger than you. And Mwari havana history of defeat. Ya kune varoi ndabvuma hangu. Zvamunoro ya maskati machena nae veduwe. Kwana iwe asi watumwa nae. Yezvo kwapindwa nekuru ya maskati machena. Wait for your time naiwe. Wakatumwa na Satani iwe. Hakuna munhu anofunga zvakashata kudaro. Uri muroi. Usadaro asi mashoko ekutaura paruzhinji iwe. Vanhu musadaro weduwe. Hugs to Madam Boss. Hasani ndambovhundutswa nekomendi zvakadai. Yezvo kutaura rudzi ikoko. Musadaro hama. Mweya uyu unamatire utame pauri nezita raJesu. Maybe godo nekushuvira vamwe zvakaipa. Ndozviri kuita Mwari ambomire kupawo chipo chemwana. And you still wonder why usina mwana wacho nemoyo wako iwowo neutsinye. Ndosaka musina mwana wacho. Ndosaka wauya neghost account uri muroi iwe. Ndosa kawaya ne ghost account, uri muroi iwe, hazvitoshamisi uri munhu ari very close to ye, handi ndimi maita hazvare here, chimuroi chemunhu. Bo here nai veduwe, why wishing bad things kune vamwe? I pray mwanaye ave a blessing in your life, zvaachabata zviropafadzwe, apfuure mbiri yenyu mese. Unotyisa naiwe, zvii zvawataura izvozvo, ndakutya fani. Ko wapindwa nei naiwe, shavire kuroya ratokubata kuseni kuno. Muroya anoroya maskati, vamwe vachiroya usiku, chii chakadaro. Ndosaka usiri kupiwa mwana naMwari, nekuti vakaona kusakwana kwako. Vako vana ndivo ngavafe dhiye, vese nedzinza rako rese. Saka munhu achaposte makarenz ake here nekuti kune vasina vana. Nemwoyo wako uyu maybe Mwari ndosaka vasiri kukupa mwana wacho. Kozi unogona kuzomuuraya. Ko ungatadze nei iwe uchishuvira vamwe rufu. Vanhu musadaro veduwe. Hugs to you Madam Boss. Usashuvira zvakadaro to someone. Zvako zvichaitawo. God's time is the best. Kana usina mwana, why would you be so heartless to wish kuti mwana afesha? Ndiwo uroi kaihwohwo tamba mushesha. Ndakutya munamatorudzi ashaina papi. Une moyo mukukutu, that's why usiri kupiwa mwana iyeye, and ukasatendeuka ufoka mubata. Why uchishuvira zvakaipa kuvamwe iwewe? Mwana chipo chinobva kuna Mwari, saka kana wati afe iwewe, unowanei ipapo? Bvisa mweya wegodo unamate, Mwari chaiye anokupa zvaunoda. Chero uri gosi zvako asi une moyo wakashata karikoga. Ndimi vanhu vari kuuraya vanhu. Mwari vakubatsira ufunge. Hakusi kuti hauna mwana. Mwari anokupa inguva isati yakwana ende mashoko ako ayoka. Mwari dai akuregerera hauna chaunoziva. Muregererewo Mwari. Haunyari ndezvako zvekushaya vana izvo. Tisu tinopa vana here zvibereko. Zvibereko zvakaora nemaSTI nekurova nevaroi vekwenyu. Zvinei naye guys mazvionera ka. Paya patinoti varoi vachiriko, musatorwa mapics nenhumbu uchiposta usati wazvara, muchiramba, unless uchiziva kasimba unonamata, oro unoroyawo. So drop a comment below guys zvamunozvinasiya pamusoro penyaya yataurika pamusoro paMadam Boss. Until we meet again, bye for now.